Vana vedu vemazuvano vanodya zvose chikuku zvinofuta idzi zobaiwa mapiritsi. GMO. Izozo. Saka nyama dzavo vanokurumidza kukura zvokuti vanofunga kuti vakura. Ukada kutaura navo vanotokupikisa. Because vanenge vachiti vanoziya. Izvo hapana. Unotonyatsoona kuti mwana uyu ari kufara kuti ari kudya mukomana. But haasi kuziva kuti nemukomana ari kufarawo kuti ndiri kudyiwa asi ndiri kudyawo. Saka panenge paine kudyanana ipapa. Wadya warukiswa freeze inonyungudika. Wapedza wobva wanoita PE. Pane anoiziva PE. Etaita kuchikoro one leg shadabu. Kuda kutonomutsiura kunyanya asiri wako. Ipapo ndopo unonzwa mashoko ekuti unoti dai ndakasiya areka ichiwirai.